mundinyadzisa nini pamberi kwekuru uri kubvepi shuwa uchatadza kugara kumbogara pasi uchimbonyatsoklina pamba panapa chii chiri kukunetsa kwakuneiko wauya nei aiwa hapana chaunombogadzika chinoita chinobuda iwe kana sekuru chii Priska wakauya wakadzoka pakurume wavo. Priska upi? Vaya vakachuka vakanaka nanga vaya. Uyo kusauti. Vaya man Priska vaya. Upi kuyo? Vanga vakabhorogwa rugokwe vakadzoka vasina murume. Ndatava navo. Ndikaenda nefoni yangu kwamasimba. Ndakaradza mapicha enyu mufoni yangu kwamasimba. Vakadzatsekura vana mukadzi. Wakutaura muzukuru. Vatona mapicha akati Lasina man Priska taurana. Zvestokora kutogara kumba chero mpamenda kumabasa kwa. Pana rega ndikuudze. Izano rakanaka rawaita. Aiwa, $5 guy. Iwe unonoshandisa $3 wodzosa $2 yangu atika. Vaya unogona iwe. Chaenda iko ndavaona man Priska ngaziti masata dazoenda chechi mukadenda izvezvi motorara variko. Vakona ndenda mbuya izvezvi. Uya kuno muzukuru uya. Ndapinda. Yes askani. Takasimba ndoti. Priska. Yes man, uripo. Aiwa ndafara kukuona ufunge zvako. Ndandichitonetseka ndokubata sei. Ndini Sekuru waSenzeni ndakapiwa nyaya naSenzeni kakakupa mapicha angu mumaona. Mapicha? Mapicha angu inini kuti mimuone tigozivana kuti pave nekaukama pakati pangu nemi. Tinombotaura naSenzeni. Amuna? Tinombotaura naSenzeni nenyaya dzei. Ukama wei wamuri kutaura. Tinombotaura naSenzeni. Saka munomboona Senzeni? Tinombomuona ini. Senzeni atu inyaya yeko yamuri kutaura. Yanga iri nyaya yekuti pamwe inini nemi tingaita ukama. naSenzeni ndosamakatawirirana. Kwete? Ndosamakatawirirana zvinokuti mawira ine mataurei ndo zviri kutoreva. Ndozvamakatawirirana naSenzeni mukatobvumirana mukatoti ndakutoendako. Ndozvamunoreva. Imi baba imi mukure mukwani amupengi sarandijairira machinza sarandijairira mupengere kuro chiko nei Sekuru zvemuno maprazi ndoda kunomuona Senzeni ndikamuwana chete ndoda hanga ndinyadzisi zvakadai mani pandomuona anofa mwana iyi uya unoda kunduze zvawa handisi mwana mudiki ndoda taura iwe ndokurova zvezvo iwe ndokukuwadza zvezvo taura nyaya yako taura zvawatiudze Noti wanyepa iwe Senzeni unonyepa uchitaura zvinhu zvakadaro. Chisai mwana. Chisai iwana zvinyanyawo Senzeni zvakaitaura ngozviwaneti. Ngozviwaneti zvanga. Mundinyadzisa nini pamberi pavanhu. Chinyara ini wacho wamunoda. Chinyara ini munhu wamunoda wacho. Andina vangamutenda. Chinyara ini chisai chamusiye mwana yedu. Ndipe mari yangu. Kamari muchaidini. Unondiudza nyuzi dzakadaro ndobva ndafara ndokupa mari yakawanda kudaro ndichifara iyo ndokukuwadza zvozvo. Iwe chichiza waSenzeni chiza. Okay.